Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Makadi muri Zimbabwe nchikuchingamidzai zita rangu ndinoitwa Pelagia Wakwamupurwa kana kuti Sokostina nchikuchingamidzai muchirongwa chedu ngatidzifambirei walk the talk. Kune vachangotibata pachirongwa ichi, chirongwa chatinouya nenyaya dzakasiyana siyana dzatinenge takaitawo isusu, kungave kumatare kwatinoenda, kungave kumapresence kana munharaunda matigere. Ende uyezve hatingoite nyaya dzedu chete, tinoitawo nyaya dzinenge dzakaitwa nevamwe dzinenge dzichitrenda pasocial media, idzo nyaya dzamunenge muchitaura imimi maenda kuchibhorani makangogara kana paWhatsApp penyu. Saka tinouya muchirongwa ichi tichitaurawo nemi, tichida kuona kuti panyaya yese inoitika chii chekuti tinenge tadzidza imimi nesu. Saka ndinokuchingamidzai nhasi muchirongwa chedu ngatidzifambirei. Muzuva ranhasi handisi kufamba ndega saSokostina, ndine vandiri kufamba nawo. Saka panguva ino ndiri kufambawo naDaniel Kacheri. Daniel Kacheri, sangana nevatariri. Ndinokutenda Pela kwazivai vatariri veSly Media TV. Tiri kudzifambira zvakare zuva ranhasi sezvamunoona zuva nezuva takukunzirai chirongwa ichi kuti muonewo zviri kuitika munharaunda dzenyu, muchikomentawo, muchitipawo advice kana kune vavo vanga vachitarisa vachisangana nematambudziko akasiyana siyana kuti vanozvifambisawo sei vakapinda muna taisireva. Alright, thank you so much Daniel. Ndino musikana watiri kufamba naye zvakare muchirongwa chedu ngatidzifambirei. Musikana, sangana nevatariri. Thank you so much, Pelagia. Ndiri kufara kuva pano, and I just want to tell you kuti I'm ready kudzifambira. Tinotenda hanzi nemusikana I'm ready kudzifambira. Ndinokutenda nchikuchingamidzai zvakare pachirongwa chedu. Sezvamunoziva pano paSly Media TV tinoenda munyaya dzatinonokavhawo kumatare. Pana nasekuru vakasiyana siyana vatinonokavha nyaya dzavo. Kune vazhinji vari kutoradzika kuti vari kubatsirika. Tinowana dzimwe nguva pachiita matestimonies ekuti vanasekuru vanenge vachibatsira. Saka muzuva ranhasiwo pana sekuru vatinawo nhasi vanyowani pano paSly Media, vanonzi Sekuru Tembo. Saka Sekuru Tembo ava vane zvinhu zvavanobatsira zvandichange ndichitaura pano, kuti kana iwe une dambudziko rakafanana sairoro ndichange chizotaura namba dzavo kukupedzera kuti uvabate uwanike uchibatsirika. Saka Sekuru Tembo vanoti iwo ndinorapa mbereko nekurapa jeko, ndinovhura chiraramo chakasunga uye nekuisa security yeupenyu yechivanhu paupenyu hwemunhu wese anorarama panyika. Ndinoburitsa munhu akasungwa mujeri, ndinogadzira dzimba matambudziko ose anosanganikwa nawo mudzimba, ndinobvisa zvikwambo, ndinodzosa zvakabiwa, ndinoratidza munhu pagirazi kuti munhu aone zviri kuitika paupenyu hwake, ndinogadzira vanhu vawane mapepa ekuti vawane mavhiza ekune dzimwe nyika, ndinogadzira kuti munhu awane basa, ndinodzosa vadiwa vakaenda, ndinoita go back to sender. Saka Sekuru Tembo vari kuSouth Africa, namba dzavo ndo dzandichataura panguva ino. Kana uchida kubatsirwa naSekuru Tembo, mhanya utore peni unyore zita ravo, uyezve tichadzisa zvakare namba dzavo pascreen pad ipapo. Saka namba dzavo dzinoti +27 82 76 08
40 ndichadzokorora zvakare dzinoti +27 82760854 ndidzo namba dzasekuru Tembo. Iwo sekuru Tembo vanoti nyange vari kuSouth Africa ikoko vanokwanisa kukubatsirai, saka vanenge vane matambudziko ataurwa kuti sekuru vanobatsira, ndiyo nguva yekuti muvabate mubatsirikane. Saka ndinovimba kuti matora namba dzasekuru. Zvakarewo pano paSly Media TV tinewo promotion yatiri kuitawo, winter promotion yedu. Ndichaitaura pamwe ndofunga pese patinoita chirongwa chedu tinoitaura, ende ndisati ndapinda muwinter promotion yedu tiri kuona kuti every time patinoita advert vanhu vakawanda vari kubatsika, vanhu vari kuita advert, saka iwe uri kusarirei, ndonguva yacho inosoka. Tine winter video advertising promotion pano paSly Media TV. You only pay $20 for your 30-second video advert and let it play once or more for 5 days on YouTube with 291k tapa 290k subscribers. Saka ndoganishara kuti une mukana wekuti product yako inoonekwa nevanhu vakawanda, because pano vanhu 291,000 haungatadzi kuti product yako inoonekwa nevanhu vakawanda. Asi tiri kuti zvakareka haungauye iri $20 chete, kunoyawo kuti mavideos ako aita ari 5 unouya ne$100. Saka mhanyai mukwanise kuuya paSly Media panapa nekuti iwinter promotion, ende munoziva kuti winter ka nguva inomhanya, paunozopepuka inenge yapera. Saka take this opportunity to come and advertise project yako pano paSly Media. Ndinokutendai, ndo maadverts andanga ndinawo ndichidzoka zvakare muchirongwa chedu chemuzuva ranhasi. Ndinokutendai. Saka vadiwa vatariri, muchirongwa chanhasi ngatidzifambirei, walk the talk. Tine nyaya dzatodange tichitaura nadzo dziri kuitika mumararamiro edu semagariro atikuita sevanhu. Saka nyaya yekutanga yatinayo, tine nyaya yekuti kuna baba vakamitisa musikana wavo webasa wavanga vachigara naye apa mudzimai wavo achitoyamwisa. Chii chakadaro vedu. Saka ndiyo nyaya yatinayo muzuva ranhasi. Zvakare toitawo nyaya yandakaenda kunoitawo inini kujeri kuMaximum Prison yemukomana anoti iye akarova bhishu raigara nemusikana wake. Saka panyaya iyi, nyaya yatida kufamba ndeyekuti iwewe paunosangana nemunhu muchitanga kudanana, pane effect here yazvinozoita mukugarisana kwenyu, kuti iwewe musikana wako kana kuti mukomana wako wakasangana kupi ende wakaziyana sei. Saka panguva ino regai tinzwe pane video yatinayo yenyaya yababa ava vakamitisa musikana wavo webasa. Hello? Hello. Ndukumbura kudairwa musandikate, ndatimererana peshi mumba mangu here. Andamukata ndikatega ndamukata. Makararana peshi mumba mangu, makarara pai? Bedroom. No, bedroom ndabira ndeta mufanizo bedroom. Kwari kutanza karara pamubhedha wangu. Sanyepero zvinizvo pamberi paJehovha Mwari wakudenga ndabira ndeta zvinizvo. Saka mairara pai? Mairara pai? I'm telling you, it's a very hard question. Ndukumbura undidaire sha. Hamuna airtime eti foni yangu inongokata, mairara pai iko? Ndiri bedroom. Bedroom ndiri kuti pamberi paMwari kana ndinyepa Mwari ngandura izvo. Bedroom ndamadira ndikati. Ko mapirisi amakamupa mamwe tunde. Vatela ngoti Mwari. Ndatonowe Mwari apakaipa. Dairazve. Uku ndo kutoguma kokutaura newe. Ndati mapirisi amakamupa ndeiko? Kondo kuguma taura newe udotese. Nei. Handimboziuraya indopenga here. Kuti ndoziuraya here. Hatizviuraya uda kuti? Hapana, ndatizoni anozvi chii? Mapirisi amakamupa ndei? Vatela gandimbokudza chinhu wani. Taura. Uchiri kukuda Shamwari nyange wakazoronga zvawaronga zvako Shamwari. Ndati mapirisi amakamupa ndei, ina handikwanise kuchabarika. Mapirisi amakamupa ndei? Vatela, handiri kukuluza mwangu, ndokumbirawo zvangu. Ukumbira chii? Ndokumbirawo hangu by all means, ndandishaya ndoita sepesa pakapo. Ndachizama ndoita sei mutaure newe Shamwari ka. Ndokumbirawo ndisapesana newe Shamwari. Oh. Batela, of all these things you did to me, inini ndokutsvagira mukadzi wekuti udanane naye mumba mangu. Batela, ndinoshanda mumba muya, una chaunotenga, ndokuchengeta iwewe negirlfriend yako. Handirare, imi maibuda, hanzi maibuda modzoka morara naye. Anyway, ngatisataure zvinhu zvakaitika kudhara. Saka muri kurongei? Hanzi ari kuuya Saturday todi. Anoya kuzi nemeteni. Bosi ari kuuya kuzosiwa mumba mangu. Ari kuuya na siku rake mangwana.
Urogana kude. Anogoya chichiwa mba mako sei. Iwo rimemo. Ndo mune murume wangu. Saka ndoti ndite sei. Bhoza ari kuuya nana tete yake nasekuru acho vari kuuya mangwana. Saka iwo ndoti ndite sei. Ndirambe. Vanhu vanenewo vanhu vawanzo. Kana kunzwa nenyaya nenika. Ndawasatosiyana newe iko kwavanena kukumbe. Ndite sei. Ndoti ndite sei. Iwo uri kurongeiwo right. Bhozi nyaya yako yokuradza kuti uri kuiziya batele. Enda kukuramba. Saka iwo pawaita zvinhu zvako waiti uchazodii. Batela, unozoti vana avafana kutombotaura newe kana aiwa imbomira zvevanhu ndada kunzwa iwo brain dzako oraiti vanhu ndasiya iwo uri kuronga kuti sei pawakazviziva kuti ndo zvapo waiti uchazodii kuda kumulojera kwake ini chamwari ndatoronga kuti patobviswe nhumbu chamwari pabviswe nhumbu nhumbu ine 4 months ine mamanzi mangani kunhumbu yavo handoziyeni handikukunyebera rega ndikuonese for the last time izvozvo handimbokunyebera sha handina kutombotsamwa zvekutondisekesa because uri tsvina unorinyenga peshi panhu pakaora peshairira vari makwando zvaunozi iwo utoti ipapo unoziva kuti chimaitira ndakudza chokwadi zvinhu zvakaitika mwangu handikunyebereka ndisatani cheche yakatondipfeka yamwa chokwadi unoziva kuti kudhara pepepa ndaikudza kuti munhu ngaabve panapa ndezvinhu zvandatorotaiza about munhu rega ndikuonese imbomira zvemamhepo haisi nguva yacho yemamhepo inei zvekuti kwanzi ndinoshandiswa ndazenge ndaneta nazvo ndikutombodawo manew statement ndinogara kuno ndinomirira iwewe kusvika wauya handina murume wandinorara naye ndichirespekta murume wangu after all nditsvamashura woti matel I love you unonyenga batila une zvindi unonyenga peshi bataila unonyenga peshi waindivhara uchiti handizwe chikafu chaanobika waida kuti ndisafungire waida kuti chi waita zvibudere wondipa chirwere inini manje zera rangu iri ndosanga kumwa mapirizi ndikukumburoka kuti muye mudzoke kuno kuHarare pakaipa ndikukumbura kuti mudzoke kuno kuHarare inotela ndimene kuti uzoti ndati ndikukumbura kuti mudzoke kuno kuHarare musove zvinhu zvenyu vozi vanhu ava ndokwanisa kuvamisa vouya iwo wacho uripo ndovakumbira kuti maybe Sunday or Monday murume wacho anenge auya then iwo wouya wodi kana uchiita plan yekuti unotsvaga kwemunomulojera kana uchidii amen vozi vari kuti kumba kwavo hachamuda but unozoti chimetela ndanowe shamwari saka iwo uri kuronga kudii bhozi munhu atoo mukadzi kavo vatoma inini mukuronga kuita sei imini aiwa mukadzi zvemukadzi zvazviko zvimude mukadzi wanini inini manje zvawakatadza kuziya mazuva achoziya izvezvi kana unozotimetela ndati ndichiyamwisa moita mashura iwa ndichiyamwisa batele dai kuri kuti waitoda mwana. Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Nhasi pashanakidza ndiyo nyaya yatinayo nhasi, nyaya yamaitaila nabataila nabeshi. Amunoti chicha vanga vachiita kumbako, asi ndiyo nyaya tinoda kukurukura nayo nhasi, kuti chiko chinozoita kuti varume vamitisa vasikana vebasa. Ndichida kufarawo ndichichingamidza vari kutionawo pano pacomment section, pano paFacebook pana Lilian Chivengwa anzi Morning Team Sly watching from Cape Town, parisei pakapa shamwari. Gatsi Reginald Dylan, kodzenyu dzichafambirwa rini? Dylan kuti
kutaura nyaya dzipi dzacho Peter Patricia Marangwanda zvakaoma kani varume Lilian Chivengwa hanzi thumbs up to my Tyler havasi kurambira murume wavo. That's a good treat kumurume asinganzwe. Tichange tichizotaura nezvekomenti iyoyo nhasi. Hanzi naGatsi Reginald Dylan, sekuru Tembo munokwanisa here kugadzira munhu kuti aende kujeri kana kuti angoti nhasi ndasiya chigaro? Pane munhu anitsa Gatsi uyu munhu uyu ari pama1. Okay, so tida kupinda munyaya yedu, takuda kupinda munyaya yedu yemuzora nhasi. Nyaya tanga tichinzwa nyaya baba Tyler namai Tyler naPesha womusikana webasa. Vanhu vangu vandinawo nhasi tida kutaura nyaya iyi nemiwo vari mucomment section vatariri vedu. Tida kunyatsonzisa kuti chiko chikuita noti nyaya iyi haina kutanga neava vari 3, inyaya iri kuitika everyday. Sezvandambotaura ndikati panoka tinenge panyaya pachirongwa chedu ichi tinoda kutaura nyaya idzodzo dzinoitika munharaunda idzodzo dzatinenge tichitaura tichita senge makuhwa, asi panapa tichida kutaura tichita chinzwanana. Ndichatanga newe Shorai. Tanzwa nyaya panapa yemusikana webasa nepamuviri pababa ava. Ungada kutiudzawo pfungwa dzakuti chii chingadei chakaitika pane vavira? From the audio Pelagia my Tyler vautoratidza kuti semunhu aneta nekubata nyaya idzi, because baba Tyler vanenge amuka kuzochema kwavaita hanzi mweya yetsvina. Mai Tyler vakataiwa mweya yetsvina ndaneta nekunzwa nyaya dzemweya yetsvina. Zviri kuratidza kuti baba Tyler vahunhu hwavo, baba Tyler vajaira kuti musikana wese angouya vobva vatopindana naye. Handizive kuti nai vanhu vechirume chiko nemusikana webasa amene pamwe Daniel angandipindurire. Yes, Daniel ndiwe murume wacho. Pakaipa Batela vati pakaipa zviroto but apa murume mukuru aratidza kuti ashaya kuti anobuda sei munyato yaari kuita, zama kutenderera akuramba ake mhosva iri pachena, but zvakangoipa zvakangoshata hazvina kunaka, because tikateerera tinonzwa kuti mai Tyler vaitoyamwisa baba Tyler vozvipira kupinda anzi pakaora Pesha uyu ndofunga atori nerekodi yakewo inotozikamwa namai Tyler, but handiziti imba iyi yaizvifambisawo sei kuti vazosangana kudai. Alright, thank you so much Daniel. Nobva pauya mubvunzo wangu wandoda kubvunza kuti saka chii chinoita kuti imi varume kana kuti nevarumewo vari kuona panguva ino muzoenda kuna Pesha kana kuti muzoenda kuvasikana webasa? Shamari nyaya yacho yakaoma. Chinhu chakutanga chandingatotaura kusazvibata chaiko, asi achizoziva kuti kusazvibata kwababa Tyler uku zvakabva nepi, because ukaona munhu akuzvidzikisira kuenda palevel yekuti anotora maid mukadzi wake aripo, hapana kumira zvakanaka apa. Ende nezvanga zvitaura namai Tyler apa kuti unenge muririro wavo baba Tyler kuti vaneta vanzwa maexcuse mabhaibheri mavolumes nemachapter emaexcuse. Saka panoti netsei baba Tyler vanenge suspect maonero andinoita, asi hatisi kuti zvakanaka. Varume hatifani kudi kupinda takadaro. Handizi kuti vatariri vedu vari kuonawo vanenge vachionawo sei nyaya iyi kuitwa nevarume. Alright, chidzoka kuvatariri sezvavataura. Hanzi naGatsi Reginald Dylan, nyaya idzi dziri kuitika daily. Sometimes imi vakadzi munotuma varume kuti vazoita izvozvo, musikana webasa kuita washing yemurume zvese nezvemukati, imi muri busy nezvemanews zvenyu. Shorai nyaya ndisu vakadzi vari kutaurwa panapa. Pane issue inoitika yekuti amai kana kuti regai nditi amai Tyler venguva ino vanenge vachingokoshesa nzi manews, havasi kuwana nguva yekuwachira baba Tyler, then Pesha ozowacha ke tozosvika apa. Unoti chine comment? I think one thing chinofanira kuunderstandwa naGatsi uyu nevamwe vane pfungwa sedzakaita sedzake, manews zvekunzi munhu ane manews kana kuti chiya zvina basa kuchuza kwandaita kugezo ndega kuzvichenera. And also munhu kana achipinda pabasa pane inonzi contract. Musi wekutanga tinoudzana, iwe uchaita zvakati, uchaita washeni, uchabika, uchadaiso. Kana inini mauda kuti nditire musikana webasa rake, muda kuti iye azoita chii? Aiwa, hatisi kuti muitire basa, but paanenge akuwachira murume wako nhumbi dzemukati, munenge ndo contract yacho ari kutaura here kana kuti? Aiwa, idzo inyaya dzinongotaurwa nevanhu vanenge vachida kungoona kudya usikana webasa idzi. Pane munhu akambobvuma kunzi achirwe, pane munhu akambobvuma here kunzi awachirwe murume wake nhumbi dzemukati. Ndezvekunyeba ndivava vari kukomenta ava varume ivava vanenge vachida kuwana tuma excuses twekuti vodya seiko vasikana webasa. Vovapindira papi vakuda kutanga kutena mhosva, kuiita mhosva yevakadzi. And if you listen to this audio, mai Tyler vari kuratidza kuti semunhu akadzikama,
munhu asina kana dzungu, munhu asina kana zvaanomboti angakwanise kuenda kunorwisa zvatinoona zvinozoita nevamwe zvekunzi anozonozviuraya kana kuti anoenda kunorwisana negirlfriend, munhu adecida kuda kuhendla nyaya iri zvidiplomatic. Saka zvekuzoti vazoita manews avo vazoramba kuachira munhu. Saka kusawachira munhu ndokunoita kuti munhu adye musikana webasa here nai vanhu vechirume. Pane comment yakanangana nezvauri kutaura kuna Chari Mubaiwa hanzi isu tinoshanda mumba vakadzi vanoita zvakawanda hauvagone kuwaridza mubhedha havana nguva nevana so baba vanopedzisira vauya kwatiri. Pane ava akupindura kuti zviri kuitika zvinizvi. Chari handizoziva hangu kuti kwazviri kuitira ikoko muri kuzvionawo sei zviri kuitika but chandinongoda kutaura kana inini ndakupinza basa randakupinza kwandiri kuswera uku ndiri kushandiswawo zvekuti kubva na8 kusvikawo zuva rechinyura handinongoye kuzoti ndagara pasi ndatanga kutamba amhina nevana. Iwewe kana ndakuti uya pabasa ndiwakuta sei wakutandara nevana vangu. Saka kana wakutandara nevana vangu ukazoitawo pfungwa dzekupindawo mubedroom you end up wapeshi. No, wasangana nesakasangana napeshi. Alright. Daniel, takamira kunyaya dzevarumedzi. Imimi pamunenge muchiona kuti musikana webasa ndiye akuita zvese madhamu havana nguva nemi. Chii chinenge chichiitika makuzoona pamunozonosvikira kana peshi apa? Aiwa, ndinototindira nekomenti yaiswa iyi nekuti atirambe variko vakadzi vakadai so vasina anenge angori kana paWhatsApp pake anenge achingori iye it's so long ndakaemploya munhu anondibatsira panapa ndipesha anenge achirehwa. Saka baba manje varume vane that element ye-respect, honor and attention. Zvinhu zvawaimboitira murume wako wapinda muwanano ukazozviita kuti zvichiitwa neanother person obvious anorerekera ikoko nekuti iwe waradza kuti chi role yako chaiyo yawakawira kuti honor him and respect him uchimupa attention wairasa ndiwe. Saka uyo maid uyu anenge ane pfungwa dzake anenge achitoona mind you atizivi pfungwa dzake dzakamira sei. Anotoona kuti uyu mukana wananga ndakamira wasvika. Isusu varume tiri easily tempted. Saka uyu akangotora that role yanga ichiitwa naamai ava akaita yake murume akatoona zvichidaro akutowira uku nekuti ndiko kwakubva respect nehonor iya. Saka vamwe varume handivablame kuti kaweakness kako kanozovaleada kuti achitora peshi uyu achimuitira role iyoyo. Zviriko izvi. Wasara wapedza zvako kutaura ndakatarisa Shorai ane point anoda kunenge ada kukrasha. Shorai taura zvauri kutaura. Ndachida kumubvunza one question Daniel kuti ndepapi pazvakanyorwa kuti irresponsibility varume chete kuwaridza mubhedha. I think ndopa pauri kutangira ma problems ese atiri kusangana nawo because kana tese tichibuda like ipapo maitela toradza kuti munhu anoshanda anotounzawo mari mumba iwe uri kushanda uri kuunzawo mari mumba tiri kubatsirana kuchengeta mhuri handi ikonomi yakaoma. Saka kana tasvika mumba chinokutadzisawo kuti nhasi rega ndimbokuwaridzira mubhedha maitaila chii unoti maitaila vanete vaite zvese vakaita zvese udara hamene tiri kuvaona vari kasuperwoman here uri kuona vari handizivi tiri kuvaona vari chii iwe wakangogara zvako kana vazotsvagwa munhu anovabatsira obva wadya futi munhu ari kuvabatsira kumurwadzisa. Ipapo Shoraika ndofunga kunzwa maitaila vachitaura kuti mumba mambo kuratidza kuti mumba mavo ndo vane sole responsibility yekuzoti chakati chirapa chakati. Asi ukazoonawo wakutaurawo maid kuti apinde muimba yemukati achikuitira zvinhu izvi ipapo pakashata. Tinoziva kumakereke uku paya panenge pachida kuroorwa kana vanasikana vanoitirwa zvimabridal shower zviya anenge achipiwa yambiro. Pane list yandakamboona hangu yakanyorwa kuti chekutanga chavo chakanyorwa ndiwo unowaridza mubhedha make sure kuti zvakaita sei achinyorerwa marose ake ndipo pandakaonawo pakanyorwa zvinhu zvakadaro kuratidza kuti chinhu ichi chakabuda nekumachechi uku which means kuti vakadzi munotova nerole yenyu yamunofanira kuita inoenderana nezvinhu izvozvo zvamamuchindifunza izvi. Alright, mimi muri tu mirai manje ndiri kupa here so many yenyu ndoti ndikona kuti nyaya yacho ida kupisa regai timbochingamidza vachangotibata panguva ino. Keep on watching and I'm liking kuti vanhu vari kuita engagement even panapa. Saka nchatanga nekumhurisa Rebecca Matono hanzi good morning, Chari Mubaiwa, Liz Elizabeth Mawere Nyengerai, Mutsawashe Siziva, Mududus Mageza, Lilian Chivengwa, Mududus Mageza zvakare. Saka apa ndoda kumbota ndichiverenga macomments kana pane comment yamaona munokwanisa kuverenga. Pane comment iri panapa yakaiswa na
naElizabeth. Hanzi silly excuse varungu vanowachirwa zvemukati nemamedzi vanodi kudanana nemamedzi avo. Anga ndifunga ari kutaura pane atata kuti aiwaka vamwe vanoti hanzi iwo paunongochiti musikana webasa akuwachire zvemukati unongoda kuti aita sei but ndo zvapindurwa panapa naElizabeth. Then Lillian avati ko wai varungu tovashandira 30 years kuita zvese kuwacha mapenzi but hafe akatombo kutarisa sispela ndo nyaya rungotaura zvakare. Handizoti pane imwe rekomenti yamukada kutaura nezvayo yamuri kuona ipapo? Pane yandiri kuona yanyorwa naChari futi. Hanzi chokwadi ichocho unotoziva kuti nhasi varara vese zvemukati zvonisiwa mumagumbeze imomo. Muda kuti apa uri kushanda stay in hauna off chasara kutora baba ivavo zvireva kuti maybe zvikutoradza kuti zvemukati zvacho zvimwe izvi panosangana baba namai paya zvese zvemurume nemukadzi pamwe zvinenge zvangosiyiwa imomo maid wowachiswa anotoona kuti pane chinjiri wrong, anotowana kalupu wotokwana ipapo. Shorai nyaya yekutaurwa yekunzi hanzi vanhu kana vachinge vasangana imimi munongomuka makananga kumabasa awo hamakusiyira musikana webasa kuti anotoziva kuti chii chiri kuitika mumba muno. I think dzingori pfungwa dzechihuri dzinenge dziri mumunhu because zvakafanira kuti ona mota yakasiwa panze pela mota haina kukiwa haina kuloka madhoo obva watora mota waba waenda nayo wasvika kukoto tanga kutomira as a defense line rako kana kuti kuzvijustifya kuti yanga isina kukiwa watora chinisiri chako watora chinisiri chako waita zviri wrong nomita kuti pampakamira sei kana kuti pampakavhurika here iwe kana wakanzi uyo utsvaire uyo wacho uyo usuke ita zvawakaita sei zvawakapindira basa ko paunenge wakuzopedzera wakuti nababa varume vapera here chii hanzi varume vashoma kana Shurai. Saka ndofunga ndopanodza pfungwa ndichidzoka munyaya yedu macomments rambai achiuya tiramba tichiverenga. Inini ndinewo mubvunzo wekuti apa pakunzi pane nhumbu nhumbu Mai Tyler vane nhumbu Peshi ndiane nhumbu asi Mai Tyler pakaitika nyaya dzese vaiyamwisa sezvatataura pakutanga panyaya yedu kuti ndo nyaya iri kuitika. Ini ndoda kuziva kuti saka imimi varume Daniel wakamira kwarume pamunenge makuzorara naPeshi musina kudzivirira apa zvinenge zvichimbonyatsofamba sei? Pakaipa baba Tyler vakatotsvaga mapirits atizivi ndofunga maprepa angachirehwa apa pangodzambiwa ndo zvinoratidza kufunga kwavo baba Tyler nekuti tikadzokera pane zvambotaura naShorai ati kana vanhu vakaita sana Peshi vachipinda mabasa pane inonzi contract handiti contract iyoyo zvinoreva kuti pana boss pana employer but baba Tyler vakabata mushandika vakaviolata contract hazviko zvapana kambani yandakamboona yandinoziva inobvumidza kuti zvakadai zvitike between boss naemployer ndo zvinoratidza kuti vaviri ava vagara hunhu hwavo hauna kunyatsokugadzikana hauna kumira mushe hatizvibvumiri zvinhu zvakaita seizvo kuti zvimboitika wozoonawo murume orara asina kuputira nemaid apa pane mwana akuyamwa kapa zvirwere pachanokwakatora chirwere pana Peshi akanzi pakatoora kare ochiisa kuna mai avo zvakuenda kumwana pakatadziwapo zvichiva varume kana varipo varume vari kuita stera neuhwando hwavo muri kutadza varume ndataurawo ndakamirira varume vakuitawo zvinhu zvakashata. Thank you so much Daniel. Shorai tiri kuona nhau yekuti Mai Tyler varatidza kuti vatone background detail about Peshi. Vana Peshi ava muri kuvawana kupi nhai madzimai nekuti ukutoziva kuti Peshi hanzi chokwadi ungaende pana Peshi anorara nevarume vese vari kuratidza vari kuziva saka vakazenge vatorerei Peshi. Unogona kupadaipa Peshi kuona kwangu Peshi Peshi akatorwa kumusha ende anenge atori munhu wewe kuti maneighbors ekumusha anenge achizikanwa pamwe unenge watomupihona titi maijokonyonze ndo nemwana wamukoma Bright anosenza kubasa umpe mari saka Peshi uyu mukuona kwangu Peshi anenge atorwa kumusha kwekwe kunzi zinenge dziri zveukama hwemitupo hwekuita sei but manje to answer your question vazhinji mazuva ano tiri kuona kune maagents ari kutsvagira vanhu vamamaids pamwe pacho unogona kutoti maid uyu watomuwana kana kuti nefriend yako sekubasa saizvozvizvi munhu anototi nditsvagirawo maid chichichi munhu wobva wauya but unongochientertaina kana kuti uchitotolerata Peshi wako uchimuona achiunza kana kuti maboyfriends akasiyana siyana achiyozomutora pagedhi iwe
tochizviona ndokutaura kuri kuita Mai Taylor uri kuti pesha aiutorwa nevanhu vakasiyana siyana vakawanda wanda. Alright, hanzi naElizabeth mamaids acho mamwe ndiye anenge auya ane chinangwa. Ndahaya ndandotomboikomenta kutaura nezvayo komenti iyoyi tanzwa muaudio iyi Baba Taylor vakuzvijustifyawo vachitanzi inini pane dzimwe hope dzandaitomborota tisingazozedu kuti Baba Taylor kahunu kavereke kungopomera mwezi nakupomera Satani kuti pese pavangobata pavadya vati ndisatani anga andivinga hanzi ndaimurota. Zviriko zveshuwa tinodzinzwa nyaya dzakadaro matinofamba matinonge tichienda tinosangana nadzo nyaya dzekunzi maid anezinga akazoendawo here kunotsvaga mushonga wekuti aita sei akwezve sekuru ava baba vepamba kuti ndita sei ndidanana nawo pamwe pacho anenge atochiwochi life iri kuraramwa pamba ipapo ototi rega ndingoita sei ndingovatsvagirawo zvekuti vaita sei vandidonduye ndigarewo panapa asingatozoti Mai Taylor vari kutocontribute vari kubatsira kuti umba umutengo wonyama mutengo wemadomasi saka anenge akutofunga kuti pamwe ndikatouyo ndikagara zvinokuita sei zvinogona kundifambira. Thank you so much Elizabeth for that comment. Zviriko zviri kuitika tiri kusangana nazvo. Thank you so much. Daniel Amendo kana pane comment yauri kuona kuda kuti taure nezvayo. Ndikuona Charimbayiwa hanzi pamwe ndofunga imistype panze blonde but ndaona sekuti angaita kuti bonde pamwe bonde racho haritoitwe musashora Baba Taylor zvaitika mukati amuzvizive dedzai peshi anze ambuya pano vamwe munonyara ameno kuti angachida kuti asi tamboitaura nyaya iyi yekuti zvimwe nguva kukunzi muwanano kazhinji vamwe vakadzi vakuneglecta mamwe maroles avo saka ndofunga ndo zvikuriita kuti varume vaite sei vapoe. It is a very valid point. Tinotenda Chari zvikuitika mudzimba umu maexcuse akadaro tikiramba chisangana nawo panyaya dzakasiyana siyana. Varume vakuneglectawo marole avo, vakadzi vakuneglectawo marole avo, saka kupera kwezuva iyi haisisiri imba angova mazvake zvinova zvatisingakurudziri pazvinhu zvatei chichifambira panapa. Alright, and chisapota point yauri kutaura Guts Reginald Dylan akomenta akati vakadzi muri kutadza kuplaya role yenyu muri busy kuona macontent ana maiv so kana usina nguva yekugadzira mubedroom oenda kubasa uchisiya bed isina kuwaridzwa pamwe ini murume ndindopedzisira kubuda musikana webasa ndiye otondisira hembe neunderwear. Obviously mwana wehuku anodya ndiye aripo. Pana anoda kucomment kana kutaura something about that comment from guys. Guys, angori mastatement eshure kana usingangoiti hauiti kana usingangodi kuzviita hauita sei hauzviite kozosoti ndaisirwa hembe ndaisirwa penti ndazodii ndozvineiko. Anzi kuchengetedza imbwa nyama inoidya zvongachengetedza imbwa nyama kutsvaga maexcuse anzi manoda kutsvaga statement inofita chivi chake kana ada kuchiita. Anna Mudhudhusi Mageza vasikana vebasa navo vanenge vakagara deya kana mudzimai asipo vatoisa varume mumedzo asi sevarume ngatiregei kaunhu kekurara nevashandi nevana mainini zvoshuwawo tichitaura nyaya iyoyo pane paunoona kuti akomana uchisvika chinzi ndivo mainini wepanapa zvinhu zvakapfekwa namainini shorai padress code kwana peshe munombonyatsotasa mapfekero avanoita here. Padress code panonetsa. Padress code ukazoda kuudzira munhu futi kuti pfeka zvakadai munhu ndopaanenge akuzoti vanonetsa vanoti mutemo hobhobho. Inini handosaka ndichizoona hangu kuti sometimes kusapota vai vakauya nezvimauniform zvimadresi zvezviya munhu ongopfeka zvake uniform yake yebasa tongogara chakanaka. Alright, tichidzoka munyaya yedu zvakare tichimirira mamwe macomments. Pane nyaya iri kuitika yekuti hama dzapeshi dzakuda kuuya napeshi kumba ikoko. Saka inini mubvunzo wangu ndakanangana nemi vaviri ndokuti idzowo hama dziri kuti pesha chasvikira kupi? Nekuti pari kuitika ndepekuti pesha ari kunzi Mai Taylor kuti pesha amainini vaviri vachandogarisana here handizivi kuti angatidairwa ipapo ndiani kana nemiwo vatariri kuti vachagarisana here vana ava maiguru namainini idzo hama dzacho dziri kuenda kupinda imunhu uyu. Let me go first. Mukugarisana hazvizombofa zvakaitika
Pelagia, to tell you the truth. Because musikana uyu paimboshanda paipai angambori musikana webasa pamwe achitombodzurwa kunzi matsvairira waitaumba handiswada pamwe watombonzi mwana unomupfekedza juzi sei ndoshandisingade izvozvo vakadzi vane tumwe tuatitude twavanomboita then akuzoyo mukadzi wechi2 vanhu ava palevel yakafanana ende iye anenge atone kamwe kadisrespect kekuda kurivenja pamwe mataurirwo aimboitwa nawo naamai Taylor achiri musikana webasa. Then paissue yokunzi hama dzauyu dzoda kuunza Peshi kumba, Peshi obvious ari kutounzwa kumba kwaamai Taylor ikoko ndokwaari kutoya uzogara because ndopanogara bataila ndopavari kuziva ende ndopakaitirwa nhumbi ndopakaitirwa musikanzwa iseyo. Saka hama idzi zvekuti dzizonzi tauya tizosangana kubus stop kana kuti udika vanotouya naye ipapo whether mai Taylor varipo or not vari kuuya naye pavari kuziva pari kugarani bataila. Yeah. Alright, hapana finances yenge ndoda kuti Daniel uzokomenta ipapo because pataura nyaya dzana baba hanzi baba ava hapana mishonga yakashandiswa paari zvakatangira pakuchiva izvi then ndokuzorota ndokuzosvika pakuzadzisa mado enyama yavo vane unhu hwakaipa chete vane shavi reuvhimi zvino mutauni unovhimei kunze kwekuvhima vakadzi. Kumafinance vane masazi vane masazi asika ndikoni yavari kutaura kuti mavhima vakadzi. Aiwa ndisandapinda ipapo ndombotanga neyamapinza mudariro yekuti pachagarika apa pagarika apa asi there's no two ways about it. Hama idzi dzichatosvikira kupi kwamai Taylor ikoko ende mai Taylor ndofunga paaudio yataplay apa vanga vachitotaura kuti ndoda kuti vaudza kuti moya nemande kana kuti nesande pamunenge muripo vachiziva kuti vakatogadzirira kuti vawane baba vari pamba ipapo pacho pavari kuti pakatikira zvinhu zvakashata which saka nyaya inotorema ende zvotoratidza kuti sebackground yatinenge tambopiwa nashura yekuti Peshi uyu anenge aitori kana hama yani yamai Taylor but uyu Peshi manje uyu anenge akamistreatwa somewhere somehow ndimwe upfungwa inogona ngoya akamistreatwa somewhere somehow namai Taylor akandoda kuvagadzirira size and size yacho akaiona kuti okay relationship yavo mune weakness yakati saka ndoda kucheya baba Taylor kuti vandibate tichidzoka pana finance apa zveshuwa maonero angu inini hapana mushonga wakamboshanda apa kana iwo mastatement ekuti kurota maybe zvaiitika hativarambiri hatigari nawo kaisu pamwe zvakaitika kuti Peshi akachivawo magara anga achita bataila namai Taylor akati aiwa ndoda kudonhedza mai Taylor ndipinde panyanga ipapo asi vakafadza nyama yavo zvishuwa baba Taylor ende muitiro wavo vakazozviita manje kutotsvaka mapiritsi kuratidza kuti vaitoziva kuti apa pane karisk apa rega ndingopinda zvakadaro zvivindi zvacho pakaipa. Sure, do you have anything to say panyaya? Yeah, I tend to disagree with you Daniel pauri kuti hanzi Peshi akazviita achiti ndoda kufixa mai Taylor. No, Peshi atoriwo victim yabataila akatori kareza mucheka kwese kanocheka vhini nemakona saka Peshi yatoriwo victim yakatopindawo mumatrepa ekuti akatokuerekanawo atomitiswa and varume they are so blessed with the sweet tongue zvimwe zvezvekuti unozotopepuka watsotswa kare wato nemimba watoti showi kuzvandavharwa nevedu but iwe unozopepuka sei uchitoziva kuti murume waemploya wangu akandiploya unoswititangwa zvekuti ipapo pacho unogona kusatoziva kana nezita rako kana kuti ndogara kupi kana kuti ndakabva kupi unoswititanga zvokuti unopinzwa muzvimwe zvinhu zvokuti ende vazhinji vari kumitiswa nevarume vanhu kana kuti vari kumitiswa nevanhu vasingavadi kana kuti inyaya iyo yekuti unonyengererwa unoitwa unopiwa imwe switang yekuti ende vakadzi tine kamwe kakunonoka kufunga katinoita so kekuti ari kutonyatsozva zveshoti pana mai Taylor ndiri kurera vana vamai Taylor but unonyengererwa pamwe zvakatoitwa usiku hwaniwo wakaigirwa chokoleti chaiyo pamwe itoriwo zvayo inotovava data chairo watoenda ozoti papa ndipo unozopepuka kuti yesu ko ndatovharwa kaini yatomimba ende kuti uchienda kwekuti ndoenda kupi auchaziva. Sylvester taurai tafamba tinokuchingamidza pachirongwa auya nekomenti yake hanzi employers ngavape vasikana ma-off days kuitira kuti vanowana vakomana vavo kunze uko vazhinji havana ma-off days uyewo vana amai zivai kuti vasikana vanoziva ma-weaknesses enyu ekutadza
ekutadza kugadzira bed, kutadza kuita ironing kana kubika. Mai vanenge vachinyika nyama mumvura vonyurura. Vasikana vebasawo vanokorobha mumba vakapfeka mini magadziko achitambiswa kuti baba vashingi main switch. Well, because magetsi akaenda shuwa murume anofunga nekuzasi. Right. What a comment. But you know what? I like this comment because a summarizer zvese zvatiri kutaura panapa zviri kutoitika zvacho. Ndoda kudzoka kwamuri imimi vandiri kushare nawo panel ino kuti zveshuwawo panyaya off days Shorai naDaniel munhu anoshanda. Anoshanda apiwo kana dare off. Saka ndoda kuti mukomente takatasana necomment yabva kuna Tafuma nekuti ndozviri kuitika ndozviri kukonzeresa kuti tizosvika patasvika apa. Ini nangu nyama off days, what I think just a silly excuse, because ma off days I don't think kuti pane munhu angashandise munhu pasina asina kanombopiwa Sunday yekubuda kunzenda kana kuti Saturday yekumbobuda. Tiri kuvaona wani muHarare Gardens wakagara vachakangohengana, ndana madhumbe kawa ndana peshi vari kubva kupi vari kubva kupi vapiwa nani ma off day ndoma vanoshandira kana kuti itori off vakazara. If you are to go izvezvi muHarare Gardens tinovaona even paAfrica Unity Square apa vatorimo vakagara izvezvi ende munhu nyango kanza asikupiwa off day. Pane vamwe vandaitomubvunzwa kuti anogona kutokunyeberai kuti kana kuti kwafiwa ari kutoenda zvake kulodge nemunhu wake kutonogara ikoko. Saka nyaya dzekunzi ma off days dzavasi kupiwa I think ngengoriwo silly excuse. Pamwe pakati papeshi nababa Taylor vanhu vakagara vachichivana, panaitochiva mumwe ipapo ende zvazvakuzongoitirawo kuti mai Taylor munhu anenge achishandawo achiunza mari anoswera asipo aiwa zvadzangowirawo mutswanda vadzadzichanetsa kunhongera. Shorai ndisati ndikubata usati waenda kumberi nekuti ndina kuita raunda nyaya tinosvika mangwana tichingoitaura nekuti inyaya iri interesting. Inini ndoda kuziva kuti saka zvino mai Taylor vanogona kuzogara pakona vega kuti ndakatadza here kuti ndaishanda handi nekuti izvi zvakuita sekuti pamwe dai vakaramba vari pamba vasingashande dai vanhu vasina kuona mukana. Saka vakatadza here mai Taylor? Ndo zviri kunetsa I think ndambozvitaura pela kuti varume havadi kushare ma responsibilities. Trese isusu we agree kuti economy yakaoma nditi ende tese tiri kufanira kuunza chingwamba. Ini ndiri kufanira kuenda kubasa, iwe uri kufanira kuenda kubasa tounza mari mumba. But kana tazosvika mumba macho iwo uchakwanisa kana usumuka unozvitorera mvura mufriji. Zvezoda kuti handi tese takaneta ngatichibatsiranei zvese vanhu vari kubatsirana kushanda, vanhu vari kubatsirana kuchengeta mhuri. Hauchada kuita izvozvo. Saka ndochisiya here basa ndogara mumba ndoita zvekukuwaridzira mubhedha, zvekuchengeta vana, zvekuita sei? Unozvikwanisa here nepatimire izvezvi? Unozvikwanisa here zvese? Daniel, unozvikwanisa here? Ndo mubvunzo uri kubvunzwa. Responsibilities anoshewa zveshuwa asi pane mamwe ndingamati hasi ma-responsibilities asi ma-roles kugezwa maoko kuitwa sei izvo it's part of mukuwanana kaumu aripo ma-responsibilities ekuti ndatoona kuti zveshuwa mai vakaneta rega ndibovasimudzira dhishi iri ndiri sapo izvo toita hatirambe izvo. But kuzowachisa kana maid zvemukati ichichi ayo hasiri ma-responsibilities amaid. Tiri pama-off days papa, yes variko Shorai vanhu vanobata hanzi munhu anofanira kushanda sewachi. Variko maid hatombopiwi off kana kuita sei. Wesa mai pesha vanotomboenda kubasa. Dzinodyira padzakasungirirwa ka ndiwo paari papa angonzi baba Taylor ndeipi akati hey zveshuwa ndandiri on saka ngatingopinda mumutambo zvinoitika izvo. Ndipo pataurwa na Sylvester apa achizoti hanzi mainini vanokorobha here vachitambisa magadziko inonzi song hanzi yaenzwa Aisha kana usina kusimbatiza inenge chitambuka munhu achikorobha amutanenge achitiza kuenda kupi iyo ndedza baba Harare chite baba Harare nzi vakuimba gospel zvino vanhu vachaita se anyway tidzoka munyedu ndo vamwe masonga baba Harare inogotambuka nemusikana webasa imomo achikorobha ndo zvazotaura na Sylvester akati kama magetsi akazoenda baba vanofunga nekuzasi saka tichienda kuchingamidza vamwe vari kutibata panguva ino. Pana Mary kungara marume hanzi peshi hapana chake apa anofunga ari kuedza kuti peshi pasisina dai atoona kuti orarama but panje pane mwana achaberekwa mwana haana mhosva Memo Chivizhe
havana mugoni vanhu ava both baba Tyler naMainin inzenza dzakasangana off haitadzise munhu kuita musikanzwa yake. Then Laura Muradzikwa ma-off days akakosha asi munhu asambotarise murume ruviri kana muchishandidzana pamba. Chari ava mai vari kutaura ava vanenge vane kautsinye kavanako. Hai shorai shorai hanzi handisi ndichadaro munogona kuzotsvagana naChari munyatso kubvunzana. Saka ndiyo vadiwa tariri ndiyo nyaya tanga tinayo nhasi iyi, nyaya yababa Tyler namai Tyler naPatience. Ndofunga taona pfungwa dzenyu zveshuwa zvinhu izvizvi hazvisi kungoitika kuna mai Tyler nababa Tyler chete, zvinhu zviri kuitika munharaunda zveshuwa. Tinonzwa vasikana vebasa vamwe vachoka vakatogara mudzimba vakatorera pavaishanda. Anongoti hapana asingade murume. Ndofunga nguva ino yaJune ino hapana asingade giribheti. Munesandawo giribheti. Saka baba Tyler vazongopindana nenyaya idzi. Saka isusu tinongotiwo ameno seSly Media tiri kuti amana dai maona magasana zvakanaka kana wauya kubasa ita zvebasa. Mimowo amai Tyler ndofunga zvataurwa mucomment section vasaneglectwo baba Tyler nekuti baba Tyler vanozoenda kuna Peshi. Ita kuenda pane nyaya yedu yechipiri yekupedzisira. Munyaya iyi ndini ndakanoita. Unoziva kuti kumaprisons kuzveshuwaka vanhu vanenge vane nyaya dzavo. Ndofunga mukomana uyu ndakasvika achitosona achitaura nyaya yekuti aiwa inini ndakazongonzwa kuti mangwana makuseni ndakauraya munhu. Asi panyaya yemukomana iyi pane nyaya ndakutaura iri kuenderana nezvatiri kutaura nhasi. Tinoda kutaura nyaya yekuti inini paunosangana nemunhu uri mukomana nemusikana pepe muchitanga kupfimbana pane effect here yazvinozopa kana makudanana kana kuti makuzonororana. For example da kuedza kutaura kuti iwe ukasangana nemusikana wako mubhawa, izvini zvose zvazvina zvazvinozoita here mukugarisana mumarriage yenyu andika. Saka tida kumbonzwa kapati kadiki kemukomana achitaura nyaya yake kuti tikwanise kupinda munyaya yedu zvizere panguva ino. Ini mhosva yangu imedi ndakauraya munhu, asi maurayiro andakaita munhu aya ndandisina hangu plan B issue yekuti ndinge ndichiuraya munhu. Ndanga ndine musikana wangu andaidana naye panza. Saka musikana waye aiva nasisi wake vaiti ndisisi wake. Apa enda ndisingazivi kuti ari kunyepa kuti ndisisi wake. Ndeumwe wake wanoshanda naye kubasa vachiita zvechipfambi. Saka zvadaro ini ndakaona musikana wangu ari mubhawa ndobva ndatodarika. Saka pandakandodarika iye akabva atevera achitevera achiuya kwandiri pepe akabva ati bho here. Ndikati uri kuti bho chii ndiko kumba here kunoko wati uda kuenda kumba. Usati mapfurira nchata ndichakubata ipapo ndinoda kuziva kuti izvi pazvakaitika maiva kunzvimbo ipi, zita renzvimbo kwamanga muri? Alright, ndandiri kumasvingo kuBhikita. Alright. Kunzvimbo inonzi yepanyika nyika. Panyika? Panyika. Panyika. Yeah. Saka ndaona musikana wangu achiuya kwandiri achindimhorosa pepe. Ndakabva ndati koyo uri kuitei ichi mubhawa. Obva ati sorry. Ndobva ndati alright, iwe kana uchitaura zoti sorry ndimirire chi pashopu iri apo apa ndiri kuuya ndichikutora ipapo miradi ndimboenda ndotsvaka sadza patekawe ndonoti pakati pakavhurika here. Ndanda ndosvika patekawe ipapo pavharwa nguva dzadza zvekuma 8 ndichidzoka ndichitarisa pandasiya musikana wangu ndakaona pasina munhu. Ndobva ndangofungira kuti anenge aenda kumba kwavo kwavaigara nasisi vake vaive. Ndobva ndatevera kumba kuya ndisati ndatevera ndiri munzira yekuda kutevera sisi vacho vakabva vabuda futi mubhawa obva vati bamunini maswera sei? Ndikati ndaswera maswera sei? Kanzi ataswera bho. Ko munin'ina wangu mambomuona here? Ndo zvavakabva vandibvunza. Ndikati munin'ina wenyu ndamuona ndamusiya ari apa. Pandakanongedza kuti ndamusiya ari apa ndakabva ndatoparadzana namai guru ndichitoenda kwandandasiya munin'ina kwekwe. Ndobva ndakabva ndasvika pasina munhu. Ndobva ndati anenge aenda kumba. Ndobva ndatevera kumba kwekwe. Ina handina kuziva kuti mashure ndanda spotewa here, asi nyaya mhosva yazoparika ndakazoona kuti ndanda spotewa pakuti ndakaenda kumba kuya zveshuwa
handina kucheuka kana kumasure pakuti ndandakatodhakwawo ndandakamwa doro ndobva ndandosvika paimba paya musikana wangu aripo asi mumba mune mwana wamai guru ari kuchema ari mumba imomo pakuti mwana uyo anga ari ogaka vanhu vese ava vanga vari kubhawa achichema kudaro inini ndakati kune musikana wangu ko ndopandakuti undimirire panapa obva aramba akanyarara ndikati ko mwana ari kuchema hasi wamai guru here obva aramba akanyarara obva atotendeuka achidzokera pamumba achitendeuka achidzokera mumba ini handina kumbocheuka kuti kumasure kunei ndakabva ndapinda mumba muyamuya ndapinda mumba muyamuya ndobva ndatanga kutaura nemusikana wangu ko iwoye wazonditiza sei haana kudavira asi nguva iyoyo panguva iyoyo ndakabva ndanzwa dhoo richitovharwa pakuti ndandiri padhuze nedhoo zvokuti dai ndakaribata raigona kutondigura zvigumi saka panguva iyoyo dhoo rakabva ravharwa zvikanzi nhasi uri kumama uri imomo uri kufira imomo ndaiva mukati ndavharirwa inini nemusikana wangu mukati nemwana uya uya aichema uya ndobva ndatoti ndandapinda fiye paya ndikati ndiri kumama ndiri kufira munomu saka zvinhu izvi zvichafamba sei ndakabva ndafunga kuti aiwa ipapa padhoo ipapa pawindo ipapa ndo pandakubuda napo ipapa hapana pamwe pendikambobuda napo kunze kwepawindo ndakabva ndabata windo ndichida kundovhura windo riya rakabva rarohwa nedanda robva rapwanyika ndobva ndaona kuti haisi nyaya yemafanisi iri kutaurwa inyaya yechokwadi zvadaro ndakabva ndatongoti aiwa sezvo isiri nyaya yemafanisi ipapa pawindo ipapapa zvaratoputsika ratogona ndo pandakutobuda napo ipapo. Alright, vadiwa tari ndo imwe nyaya yatida kupinda nayo panguva ino. Nyaya iyi iripo pa YouTube pedu ndakanoita. Kune vasingaziye the full story iripo pa YouTube pedu yemukomana uyu. Mukomana uyu akazosvika pakuzoneta mhosva yake yemedha nekuda kwenyaya yake musikana uyu nana mai guru vake. Isusu asi panyaya tiri kutaura nhasi takanangana nenyaya yedu yatiri kutaura nyaya dzemujolezi nekuwanana nekudanana nekuita sei. Nyaya yedu iri pakuti paunosangana nemunhu wako iwewe kuti munhu wako uyu waudana naye wamuwana kupi, pane zvinoita effect here mumagariro muchaita, kudanana kwamuchaita, kurorana kwamuchaita, nekuti tikuona kuti panyaya yemukomana uyu mukanoiterera yose akazopinda muna taisireva akazosvika pakuuraya munhu nekuda kwenyaya yekuti musikana wake uyu aipinda mubhawa. Iye achitaura mukomana uyu anoti ndaisazviziva asi akazomona musi uyu achipinda mubhawa. Asi toda kuti isusu toti in the event yekuti Shorai naDaniel anga achiziva kuti musikana anopinda mubhawa, mukadzi chaiye anowanikwa kupi, anotorwa kupi? Mukadzi chaiye anotorwa kubhawa here kana anotorwa kupi? Shamari phela mukadzi anotorwa kuvabereki. Shamari kuvabereki ndiko kunotorwa mukadzi. Iwe kuti ukutonotora mukadzi mubhawa otomwisa mumba. Vakadzi vekubhawa vazhinji vanonzi pfambika. Handisi kuti mukadzi wese anoenda kubhawa, but vazhinji vacho uchimutora semubhawa zvinhu zvewanano izvi zvine channel yazvo. Unoenda kana through wana sekuru wana tete musvika kuvabereki wemunhu womutora zvakanaka munhu uye ozoperekwa futi kwauri zvakanaka. Ikona zvakaita mukomana wewe kuti unenge uchitoti bhebhe rangu bhebhe rekubhawa nderemunhu wese kana ndosapa azovingwa kauye. Alright, Shorai Ameno, if you want to say something panyaya dzekuti wawana munhu wako kupi, mutanga kudanana masangana kupi? It's interesting phela, but very funny on the other side. Munhu anowanikwa chero powanikwa, and it depends nekuti iwe wacho uri kutsvagira kupi. Zvakafanana nyaya yanga tichitaura manje yana baTaylor vatona pesho wavo and vane povamuwanira. Uri kutambira kupi wewe? Kana uchitambira uri kumabhawa, and this boy ari kutoratidza kuti iye wacho kubhawa kwacho aichoendawo. Ende kubhawa ikoko ndoko akatosanganawo nemukadzi wake vakatowiriranawo kusvika pakuzoendesana kumba. Ndizoti vaigara vese here kana kuti vaita sei, but mukadzi anowanikwa mauri kutsvagira iwewe ndo mauri kuwanira. Ukaenda unovhima mubani unobatwa hwiza nemadandasa, ukaenda unovhimirawo musango ndo maunoona zvitsuro nechii. Saka I think that's it.
Right. Pane nyaya iripo futi paYouTube pedu, nyaya iyi yakanoitwawo nemareporters edu paSly Media yekuti pane nyaya yemadNA. Pane murume aiti munini ndakazowataura Daniel anoti wati mukadzi anotaura kuvabereki uye anotaura kuti mukadzi wangu ndakamuona ari munhu akanaka, ari mhandara achifambawo zvakanaka, mafambiro ake anga ari munhu aifamba zvakanaka. Asika munyaya iyoyo muchizoiteerera mune mwana ane 12 years asiri wababa ava, asi murume ari kutobvuma kuti mukadzi wangu anga ari munhu akanaka. Saka toti chimanje pakadaro munhu ari kubvudza kuti munhu akanaka asi pane mwana ane 12 years womwe murume. Ndokusagutsikana kakwata chichataura kuya hazvireva hazvo kuti ukaenda kuvabereki kwacho uchaona munhu ari akamira zvakanaka. Vabereki vanokwanisa kufuliwa. Unenge uchiti ndine mwana wangu anonamata anoita sei, usingazoita achingobuda apa ratova Power Ranger. Zvinowanikwa, asi chinhu chandinoona ini chinofanira kuita kana titsvaga vanogarisana naye, torai nguva muchizivana, muchistadhana, muchiita sei. Haikuona kuti tatoonana nhasi kusera mangwana takatogara tese, hapana chinobuda. Kaziva munhu wako, unotora nyoka iwe uchifunga kuti ukutora shiri yakangozvipfavira. So zvinovhiringidza zvinhu izvozvo. Alright, gatsi apawo nzani comment yake panyaya yanzi effect inoitika especially mukange mawanana mubhawa, also kubhawa vamwe variko vanotosvika pakurifoma. So mazuva ano zvakutyisa zvinonzi mukadzi ndewako muri mese time iyoyo, achibva ipapo atove mota yemabhini inokumba marara. Shorai nyaya yataurwa nagatsiyo, anzi mukadzi ndewako unaye. Pamwe unenge wakusandigona kakundisatisfy udo ndiita se naye Shoraichi zvinozitika naye udoindiita saka uri kukurudzira here gumbo panze? Not that ndiri kukurudzira hangu gumbo panze, but pane maissues anotariswa akasiyana-siyana. Ndima uchimbotaura zvekuti maitaila vangu vasiri kugona kuwaridza mubhedha, ko kana bataila vasiri kugona kunyatsorongedza zvinhu zvavo kana tapinda mubedroom tochiita sei? Sando zvinongoitikawo kana kwatiri kaisiwana bataila tinotopoya tikaona kuti izvo zvisi kuita izvi tojambirapo. Zvangofana saka it's in human nature, handizivi it's human nature, handiti tofana kuwirirana ipapapo. Hatifaniri kuti varume kana kuti vakadzi zvese zvangofanana. Alright, hanzi naLaura Maradzikwa haanyango mukadanana 20 years kana asati azviburitsa zvaari haumbozviona. Ndo imwe nyaya yekuti zveshuwa kune vanhu vanogona kuwandisa makarekta avo. Because hatisi kuti kubhawa chete unogona kutora kuchechi, but tine nyaya dzakawanda dzatinonzwa dzemasista aya kupresident oshiba akomanaka, munhu anenge achishimanda achiimba asi ane umwe upenyu hwaari kurarama. Saka ameno panyaya iri kutaurwa naLaura ndofunga ndo yari kuedza kutaura kuti umwe anogona kupretenda kuti zveshuwa ndiri munhu akanaka, asi wozoona kuti zveshuwa ava sista ava vanga vakapedza. Pane nyaya ndoda kutaura nhau yekuti uyo unenge munhu wagara naye 20 years handika achiwanza wazoziva manje unozoita sei pakadaro? Pakaipa chama ndo panozoona vanhu vachibayana nemapanga kapa, vanhu vachiurayana vachiita sei. But pane comment anoda ngopinzawo hangu ipapapo, hanzi naGatsi Reginald Dylan. Effect inoitika especially mukange mawanana mubhawa, also kubhawa vamwe variko vanotosvika pakurifoma. So mazuva ano zvakutyisa, zvinonzi mukadzi ndewako muri mese time iyoyo. Achibva ipapo atava mota yemabhini inokumba marara. Comment iyoyi there's room, hazvinei kuti watora umwe mubhawa, pamwe uyo anga akarasika iwe kumutora kwamuita mubhawa wamurifoma life yake, wamutendeutsa pamaitiro anga ari wrong, pamwe pane mhepo dzichimusunda, but iwe ndewatoita chisaviour yake. Zvinowanikwa zviriko izvi, but kazhinji kacho medzisiro dzacho idzi hadzina kumira zvakanaka. Pane mutauro unotaurwa munofunga mushoko raMwari, munotaura kuti pfuma nenhaka zvinobva kuvabereki asi mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Saka mimi varume pamunotsvaga vakadzi venyapa munenge muchimbonyatsotsvagei chaizvo? Isi ndinongotsvaga munhu ane hunhu, munhu akazvibata, munhu anokuremekedza, munhu anokurespekta chete. Ndio zvinhu zvatinongoda izvozvo. Munongoda respect. Shoreyanzi tinoda respect. Varume vanoda respect asi havagoni kurespektawo vamwe. Zvakafanana naivo bataila vari kurespekta maitaila era, havasi kurespekta maitaila bataila.
saka muda kuti maitaila vaita sei vakadzi they are so fragile zvimwe zvisingaita ende once wangorwadziswa chete there's no turning back ende vamwe vacho ndo zvinozomutuma zveshuwa kuenda kubhawa ikoko kwaachatye handi asadzwa kare wakutongoenda otochiita sei dzavhurirwa saka muri kutaura kuti munhu anozongopedzera aenda kubhawa nekuti auzorespektwa kuite kubhawa izi achi kubhawa izi was just an example yanga ndichitaura uri kana wadisrespectwa iwe wakuita sei pamwe achato ipopo you never know pamwe maitaila kutotsvaga chiboyfriend chavo mukadzi anogona kugara newe kana kuti 15 years chaidzo unoziva here but mumba macho haasisimo haachada just because ndo wakamutena and hapana mukadzi anororwa asingade murume wake nyango ane mari nyango akaita sei vakadzi vanoda varume vavo zvisingaita but chinozomutendotsa chinozomutena chinozomuita kamusoja kemumba inyaya yekudisrespectwa iyoyi. Oh, all right. Thank you so much. Nekuda kwenguva dzedu ndiwo nyaya dzatanga tinadzo pano ndofunga takatichitaura nyaya yana Mai Tyler na Tyler na Peshi tikazopindawo munyaya yekuti nyaya dzewanano paunosangana nemunhu zvine effect here zvinoita mumagariro amunoita saka tichida kusvika patinoda kupendera chirongwa chedu nekuti chirongwa ichi chiri kunakidza ende tinogona kusvika mangwana asi tinenge mamwe mabasa atinenge tichida kuzoita tapedza panapa ndapi mashoko amungada kusiya kumhuri yeZimbabwe takatasana nenyaya dzatanga tichitaura nhasi dzodzi. Ine hangu ndinongoti vari muwanano ngatiremekedzei the institution of marriage ikukonzeresa zvinhu zvakawanda. Ivo vana Pesha ava zivai zvamunenge mafambira musada kukanganisa dzimba dzevanhu kana waona wakuda imba yako leave that job uinde kumukomana wako munoroorana ikokoko nenyaya yekuroora nzenza kana umwe munhu aunenge uchitoziva kuti uyu anozotipinza munataisireva chingosiyanai nazvo kunza uku just be respective of each other muwanano muzvinhu zvifambe zvakanaka because magumisiro azvo panoshayikwa upenyu apa. Right, sure, hatizivi kuti toda kutisira kuti chii. Alright, thank you so much Pelagia. But before I say that, hanzi na Cheri Mubaiwa, varume avadi respect, zvavanoda chaizvo hapana anoziva. And utarachoka ndi varume. Varume havana mugoni, varume nyango ukavadi, nyango ukamuka uchimugeza uchimubereka, murume kana akuda kuenda. Ende vasikana vacho nyango akanzi apinda mumba amona ari mumba, nyango chakashata sei, nyango chakaita sei, murume anongopinda kani. Murume hautomunzwisisa. Ende iwe kana uri murume une respect nemukadzi wako uchida mukadzi wako respect yanga tichambotaura nezvayo nyango munhu akafamba akashama apa handi unototi suduruko vanhu vanganoti tiri kuona wakashama murodhi kana uchizoti une mukadzi wako aufa wakasvika padhuze unotosiyana nazvo you can even tell your wife kuti ndo zvandakuitwa sisava ngati vafambisei vaita sei toretwa nyaya futi aiwa tinobva tavaendesa akatovasisa zvedu basa vaita sei vabreacha contract zvanga takawirirana nazvo zvavakuita sei zvavakuita and also varume utara nyaya yemaresponsibilities maduties nemarozi ekunzi mumba munhu anodaiswa akadaiswa zveshuwa kare kedu kubva kudhara tainzi vakadzi vanongogara pamba vachichengeta varume vachiti kana murume asvika vanofamba vakagwesha murume akafonondera fona wakapfugama osunga dhuko spraya perfume zvataingonzwa kuti chikura but then culture is evolving handiti zviri kuchinja takutonawo vakadzi takuenda basa takucontributa mumba chaimo takuunza mari kuti tichasei tichengete mhuri dzedu ngatibatsiranei pane zvatinoita mumba vangu vachimbotora nyaya yekuti hanzi mucomment section tacho nanzi vakuti maid awache mamini brief emurume varume makaudzwa naniko kunzi munowachirwa ndeke dzenyu wachai mega paunogeza payo uri kutadza kuwacha here ndianoda kuti akubatire iwewe zvinhu zvako zvemukati ingowacha wega ukawacha wega haufe ndokubatsirana mubasa ikoko. Alright, patikashorai ndofunga tiri papo panyaya yataura kuti kuma kitchen party kunotaurwa ndodzidziso dziri kuitika kuma kitchen party murume zomuwachira saka toti vari kuma kitchen party vari kutadza here kutotanga kutodzidzisa kubva ipapo. No, havasi kutadza ndozvatinenge tichidzidzisana ndozvatinenge tichiita but kana tapinda mumba medu
taakutanga kudivhaidha maduties not kudivhaidha isach but iwewe unongochiona semunhu kuti Daniel uri kuona kuti pela wangu uyu pamwe adzoka kubasa akaneta zvekuti ndobva ndagesa ndobva ndasiya penti rangu ipapo ndotobva watoyochikorobha mvura dzandasiya dzandasplashira pasi nependi rangu ubva watobva wawachawo ubva waita sei zvinenge zvakusabatsira because tapinda mumba of course tiri kudzidziswa edu mumakicheni pati kunzi taiso but kana tapinda mumba takufanira kubatsirana basa redu tisi takuona kuti imba yedu iyi tiri kufanira kubatsirana marozi because umwe auyo akaneta umwe wabva kwabva akaneta ndasvika ndakubikira ndakuita sei. Alright, thank you so much. Tingatosvike mangwana tichitaura nyaya iyi asi ndofunga ndichangoverenga macomments kwekupedzisira tichida kupendera edu. Pane macomments ari panapa anzi naGuts Reginald Dylan, wai vakadzi muchiti varume hatisi kukugonerai mubedroom, ko imi wani munorara nemurume kunge danda, vamwe venyu hamuna mabutterfly asi tongo kudai one handiziva kuti mabutterfly ari kureva. Guts Reginald Dylan, kana uri muHarare iwewe tiri kuda kumbokudedza kunonzi chi kupodcast timbotaura naye because engagement nyaya dzake macomments ake anonakidza. Imagine ukadedza Guts Reginald wobva wadedza tapfuma mupodcast musi wachewoyo panenge pachinakidza muradzikwa ari kudiwa futi namuradzikwa tichimbokudai kuti muye munotimbogara muno mustudio medu muSly Media handina mudhudhusi Mageza sister avo vari kuti murume anenge achitadza kubedroom, ko imi vakadzi hamugone asi tokudai makadaro ko kana waiva neanokugutsa wakamusirei. Ndeimwe comment anzi Guts Reginald Dylan, shorai uri musoja rinosvika kure adzori ganas. Okay, tichipendera chirongwa, thank you so much. Ndidzo nyaya dzatanga tinadzo nhasi pachirongwa chedu ngatidzifambirei walk the talk. Ndofunga taona muchita engagement, rambei muchiramba muchita engagement patinodzoka futi zvakare tichipinda muchirongwa kana tikaona pane mamwe macomments tinogona kutosvika chitongoti kanyaya kako kachidimbu tinombotaura nezvako kuti tinyatso exhausta nyaya yedu asi ndiyo nyaya yatanga tinayo nhasi. Ndofunga taona kuti zvoshuwa vana patiencewo vamwe vachanzi vanouya vane agenda vachidawo murume munhu asi kauimaitailawo musaneglete maduties enyu. Zvataona futi kuti anzi paunosangana nemunhu kazhinji kacho pane effect nekuti iwewo kana watora muchero wemusango unoda kuzoti uitwa sei. Saka tinotenda zvakare rambai muchiona chirongwa ichi uyezve sherewo linki kuti vamwe varambe vachionawo zvirongwa zvatichitaura because tinenge tichida kuti imimi nesu tiwane mukana wokudzidza zvinhu zvatinodzidza zvakasiyana siyana munyaya dzatinenge tichitaura. Saka panguva ino ndichipendera hangu muchirongwa ndoda kukutendai zvakare musakanganwe kulike, to follow and subscribe newinter promotion yedu yatinayo yandataura pekutanga kuti uyai muadvertise winter isati yapera kuti maproducts enyu aonekwa navanhu vakawanda. Ndinokutendai, chisarai zvenyu, ndini wenyu Pelagia wekwamupurwa. Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Yo, yo, yo.